of God has two effects upon the heart of man. Moyo murefu wa Mwari. Right, muri Zimbabwe ndinongokutendera nerutsigiro rwamunotipa each and every time pano paBomb Show Television. Kana uri munyowani ndinokumbirisisawo kuti usubscribe nekuti kuitira kuti pese patinounza chinhu yongopisa unogara waita wasindirawo message neYouTube ende kusubscribe guys mahara. So ndinongotenda hangu vane moyo muchena vane moyo munyoro uyo wakasubscribe pana paBomb Show Television. Ndingoti God bless you. Ndisingadonyanya pedza nguva pane nyaya ndauya nayo nyaya I think drugs akaitika hapa. Ndofunga mukaona picture iroro musikana uyu kana kuti mukadzi ere akavhura makumbo apa pamberi PaPastor Vachiparidza. So video iri riri kutenderera randoda kukuratidza the full video after this. Muzvione and comment in the comment section kuti chii chikukonzeresa kuti vanhu vange vachidaro, especially kana kunyanya vanhu vechikadzi. So ndo video randoda kuti muone mundiudze zvamunofunga in the comment section below. Thank you. Unoomesa moyo wevanhu nekuti when sentence is carried with the speed, the hearts of the children of men are in his nature, because of his nature, anokuta conceive what is evil. It is only when man is born of the spirit that man is made just and righteous. Amen. So man is evil. So when man worketh unrighteousness, God judges the nation or the kingdom with a calamity. Calamity is now the physical calamity and disasters, not the moral evil. The good men are evil because of that. Who was not executed with speed. Therefore, the heart of the sons of men is fully set in them to do evil.